Madam Boss vapiwa a token of appreciation na Mai Juju musure mekunge vavaitira brand ambassador for the whole year ukuwo Talindudzo ari kuramba achiposta zvinhu zvekudhisa Nox achiti iye haasi kurwadziwa akazvisvipa kare uye vasingazivi zviri mukati ndivo vari kufunga kuti kurwadziwa ukuwo kuna sisi vanonzi Ruth Gwarumba vaurawa musure mekunge vachangopedza kuroorwa vaisirwa muchetura pasem event iyoyo nambuya varerato vakurikava zviri nani tichitenda Mai Titi naMhosva Mai Rokadia nemamwe macomedians vakaenda kunovaona kumba kwavo. Welcome back to your channel. Please don't forget to watch this video to the end. So guys, ndo nyaya dziri kuitika mumamana Tatelicious watotiwo nainox ko chako chivindi rudziko kuda kutitorera ambuya ava kuvaita muroora wekuzaka. Totanga nenyaya ya Madam Boss guys, imwe friendship inodadisa zvikuru. Madam Boss ndi brand ambassador wa Mai Juju Cosmetics uko kwavanobikwa mubhodho vanozongoibva vakura kunge mango. Munoziva musikana achiri kungundu anga asina kudaro but all of a sudden abva angoita kamwe ka extra glow ako. So she has been an ambassador for this brand for a very long time vachishandidzana vachitengesa mafuta ekuzora. So Mai Juju vazongoti ivo aiwa regai vamutende musikana nekuita basa rinomwisa mvura vabva vangoti yeyo kombi padaniwa murume webhoso uya aiwa auyawo akaridza bhoso. Madam Boss vanga vangonzi vari kuenda kubreakfast namufela pavasvika kuya sister yavo Mai Kachembere yanga iriko yadouya kumba kuzotovatora ndokubva vaenda vese vasvika kuya aiwa ndokungoona kuti isurprise vashamisika musikana aita saachawira pasi asi kungoti ane mastichi ari kumurwadza. So azongoita semunhu mukuru dei zvisiri izvozvo aiwa dene atotiza kana kuwira pasi chaiko. So guys tiri kungoti Mai Juju maita basa kuti appreciaterawo mabrand ambassador nemacelebrity enyika. Madam Boss varatidza zvachose kuti mari inoyenda pane imwe mari. Queen of Peace navo vari kuti vasvika pakuchema kuti Mwari uyu mwana waRoyce here ari kuitirwa mabasa akanaka kudai. So guys zvinodadisa. Mufela wangu aripo patoitwa kalive kekuratidza kuti ndo zviri kuitika mumastreets. Wow guys, women fixing each other's crowns. This is epic. Tobva taenda panyaya yaTalindudzo ari kuratidza kuti ari kurwadziwa zvikuru nekuroora kwakaita Nox. In as much as she pretends kuti everything is fine, ari kuramba achisa mavideos ekuratidza kurwadziwa. Pane video raakaisa rekuti hanzi isusu hatina basa nazvo takazvisvipa kare. Vasimo munyaya yacho vasati vambopinda pana Nox apa ndivo vari kufunga kuti there is something chiripo, but honestly ndechekuti zvakasvipiwa nekuti hazvinake zvachose. Nox ari kutoshaya kuti kochi asi angoti iye ari kuhoneymoon kuMaldives nemudiwa wake. Ari kuti kana pane zviri kuitika guys tibatsirei tizive kuti chii chiri kuitika nekuti I am ready for paper 2. So mukomana naye ari kutodawo zvamaoko vari kutoda kurwa kuti kana tichisvika kumapeto ngatirwe hedu tichienderera mberi. Musikana ari kurwadziwa guys. Aisa pane thread yematext akaisiwa, pane mapost ari paFacebook, pane mareels, pane mashorts, pane all the videos that you can think of. Musikana achiratidza kuti haachada zvaNox. Ataura zvakare akati iye akatomboedza kuti awane gupuro ndiye aida kupa Nox gupuro. Nox achibva ariramba saka haachazivi kuti aite sei because kumusha kwemusikana they are still married. Chero iko kumusha kwana Nox ari kubvunza kuti ko mazosvika pakugamuchira umwe muroora sei ini ndiripo ndisati ndapiwa dhora rangu rekuvharisa nyaya. Guys, zvimwe zvacho haufaniri kuramba uchiratidza kuti utori bita x. Zvimwe zvacho ndezvokungosiya worelaxa wotoignore. Then guys toenda panyaya mbuya varerato Big Sam the comedian anositinakidza achitandara nesu ipo pano aiwa arowa nestroke, but at least it was a mild stroke yamukanganisa ku right hand side kwake anga asachanyatsogona kufamba zvakanaka but ari kufamba nemacrash. Tichitendawo zvakare Mai Titi vakatanga kuenda kunoona ambuya
mbuya varerato vachibva vavaimbira songu vakabva vava pamunamato ndokuvasimbisa kuti vachadzoka mumastreets, vachafamba, vachagona zvakare kukontinya kuita macomedies. Kazinoshata kuti zvigwere izvi zvakabvepi? Vana vadiki vakuita mastroke, taiziva dziri chembere nana neharawa dzemumamisha umo ndo dzairohwa nestroke. Unotoona kutoti life yakati garandare, yakatisunga kwese kwese, tatambudzika guys kusvika zera redu iri rakunzi kwai rinostroka. Zvimwe zvacho unotosha kuti zvigwere zvacho zviri kubva kupi, kuti nditi covid, kuti nditi chiko. But anyway, tiri kungonamatira kuti mbuya varera vapore vagodzoka kumastreets. Tinovafarira content yavo haina noise, munhu anongoita comedy yake iri personal. Zvimwe zvese guys zvinoitika mumastreets vapindi mazviri, ndo zvinhu zvatinodaka kungo creator clean content. Uko tichitendawo zvakare Mhosva TV pamwe chete naMai Varoka nemamwe macomedians vakagonawo kuenda kunoona mbuya varera. Mhosva akatobvunza kuti maparts ese emuviri ari kushanda here zvakanaka, vachibva vangoti aiwa vakufila zviri nani zvachose uye vachiri kungobatikana nenyaya yamacrash, asi vakazoita physio nezvimwe zvakadaro, aiwa very soon munhu anenge atodzoka mumastreets. Guys, manetizens they are so happy. Vakati Mhosva tinomutenda zvikuru nekuti anomira nemamwe macelebrity, hana zvekunzi kwai uyu handimiri naye nekuti anozonditorera chimuti. Guys, the streets are too big and wide. Chirungu kaichi tikungoti mastreets ariko ku Facebook uko, they are ready for everyone. Everyone ane space yake, ane space yake. Ukangouya one yako comedy unongopinda. Pane kuti kwanzi uyu ne 1.6 million indi ne 1.5, vanhu vakudai. Guys, munoita kuti vanhu vadivide, vasazive kuti totevera upi. Isu chatinongozva kuti comedy inonaka, chero ikaitwa naningi, chero ikaitwa naningi, zvese zvinongofamba. Kungoti tiri kubuda munyika ine one TV channel ZBC yoyo, kana kune cricket MC yoyo munoiona kusvika maita kunge muchadrawna. But tiri kungoti pane SABC 1, SABC 2, 3, ETV, Netflix, Prime Video, ose ma TV channel, and there is enough room for everyone. Nekuti tiri vanhu vakasiyana, tinoona zvakasiyana. So as comedians kuZimbabwe, please dzidzai kuti it is not necessary kuti muite tuma squabbles, tuma feud twenyu tusina kana basa. Guys, isusu tinongoona angoposta, tinongoona kana vari Captain Million vema spouse out tiriko, kana vari vana tight nema BM avo tiriko, kana vari vana nyati wone kumkuku kwavo tiriko. Guys, tinongosapota munhu wese. So tiri kungoti Mhosva, thank you for teaching people that kuti there is enough room for everyone on Facebook and any other social media platform. Pana sisi vanonze Renia Ruth Gwarumba vashaika guys, mushure mekunge vaisirwa poison soon after maroro avo. Musikana akadana vanhu kuti vauye vamurorese zvakangonaka, mabikondo kuitwa kuroorwa ndokubva kwangoitiwa guys. In no time musikana akazongobidirika nemudumbu ndokutongozoti sarai. A closer look at everything that happened there. Kurikunze she was poisoned pasemi event papo asati awana chance yekunoita chiroora kumba kwake kutsva anga atopedzewa kochiko. Guys, musikana uyu anozikamwa nembiri yekushandira Mwari ku ZCC kuchechi yake yaipinda. Tinongoti rest in peace kohunhu rudzi wekuti kana madaniwa kumaroro emwana mosvika kuya makasungirira zvisumbu muchida kuuraya mwana asina mhosva. Unenge wati tifare, ticelebrate nehama neshamwari zvisinganzwisisiki ndezvekuti pashamwari dzanga dzainvitwa apa pananga nejealousy here nekuti musikana abuda mastreets ivo vasara vachiri kutsvaga, kana kuti ihama yakatoona kutoti baba ningi vakutoroorerwa kava ini ndi vangu vana vachingori tsikombi dziri kumba. Asi chatinongoziva ndechekuti muchetura wakaiswa pasame event papo. Chiko guys, mwana wevanhu achipedza kuroora kubvisa mari yake zvinorwadza moyo. Chiko chakadaro ko vanhu tapindwa nei? Pamwe pacho ndo paunoona kuti aiwa zviri na next time next generation ndokudzai kuti ma 2K ka generation iri kuyaiwa munogona kuzongosara makarinda maroroka vanhu vaita matransfer kungo imi muri papi world remit iyo kana kuti hello paisa kana kuti mukuru zvotongouya grocery rotengwa pamalaita kutonzi musikana akugara nemurume wake hapasina need dzekuungana nekuti dzimwe hama dzatinadzo hadzizi hama dzedu uye hatina ukama navo zvachose. Ere zvinonetsa kuti unotrace kuti poison yacho yakabva papi, ndiro yaakapiwa yanga yapagurwa nani, ikapuwani ikasvitswa nani.
unotoshaya kuti unozvitresa sei. Ndopaunoona kuti chokwadi hama dzedu hadzizi hama dzedu, hatina ukama nadzo. Kana munhu achiuya akasungirira nduru yegarwe kuzouraya mwana paevent yake, aiwa guys, kana zvadaro zviri nani tingoti baba vangu namai vangu nemukwambo voruoresa vopedza, ndozva kuti avo havangambofungi kuda kundidya. Do leave your comments on what you think guys, kuti zviri necessary here zvokuenda kumaroro ehama wosvika kuya wakasenga muchetura wosvika wouraya vanhu. Imikani zvinhu zvacho ndo panozonzi death sentence yaizoshanda pakadai. So mukomana uyu oti kuindisa mari apedza ipapo odzokera kumba asina chero mukadzi to show for it. Chiko chakadaro chinenge ngozi.